Madoka chero vana Mhanduwe dzauya nhau dzomanhoko dzozuva rogumi nosere mumwedzi waChiwabvu. Mapurisa oita kutenderedza nyaya yowanasikana weMDC Alliance kuti iningisike sokuti wakanyepera zvokusungiwa, kukubiwa pabodzipo nokubhinyiwa kwawo. Nozuro bepanhau reHerald rakatotanda kukwachura nyaya dzawanga wanyora wachiti wanasikana wa wakasungiwa kuti pasaite humbowo hwokusungiwakwo. Tichindori pabodzipo, wakuru womasvondo munyika weZimbabwe Heads of Christian Denominations wanyora gwaro rinomanzwi akasimba okushora kutapiwa kwawanasikana wa. Wari kukurudzira hurumende kuti irege kugoita hopfene rinorova mwana mbama anenge ada kudya iro risati raguta ba. Mupfigwa waonesa chitsvuku kuwanhu wari kufamba nomabhazi mumaguta onyika. Zviteshi zvemabhazi kunyanya muHarare wanhu wanga wari svede svede kumirira mabhazi apa waribe kutaramukana sozviri kurehwa nemagodobori. Zviri pachena kuti hurumende iribe hanya nowanhu wari kutambura kumirira zupco regani kubva pawakabvisa kutekaira kwomakombi munyika. Mushakabvu Absalom Sikosana achawikiwa musi woChitatu kumarinda owakuru webato reZanu PF kuHeroes Acre. Nyahwa yache kwai ichagofambisiwa sezvinondoita dzimwe dzomagamba onyika kubva apo takawana kuzvitonga. Tinondoti ngawazorore murugare watsanoa. Toringa dzopasi rese. Kashiri kohurumende yokuUganda kari kuchinja ba muririro wako mushure mokusungiwa kwomukadzi anga ari kuchema kuti anonzara. Mukadzi uyu anonzi Stella Nyanzi asungiwa nyasi kuti arege kugoita zvokuratidzira izvo anga ari kuita. Hurumende yaWaMuseveni yandogara ino nhoroondo yokusabvumidza wanoreketa zvinopesana nayo kuti wabudi warambe wachireketa. Mune imwe nyaya, mutungamiri wehurumende yeLesotho ave kugosiya basa. Tom Thabane ari kusiya basa zvichitevera kuparara kwehurumende yache yomubatanidzwa musvondo rapera. Mukuru uyu akagara anga ari kuferefetiwa munhau yokupondiwa kwomukadzi wache mugore ra 2017 uko anonzi ndiye akakonzeresa. Nyika yeAmerica yozunguziwa nochirwere chodzihwamupengo. Pari zvino wagwisiwa nacho munyika iyi wava kusvika zviuru zana asi zvakandodarozvo wagari womunyika iyi wari kutoramba kudipfama panzvimbo ibodzi wachida kuti wabvumidziwe kutekaira tekaira zviri pechinangwa. Togumisidza kuringa dzomitambo. Zvikwata zvokuNgirande zvonhabvu zvaita chibvumirano chokuti zvibenhuke kuita gadziriro dzokutangisa pokare kutamba. Zvatonzi wamwe wanogona kutosimudzira gadziriro dzo kutanga kunyangwe mangwana chaiye. Tichazombwa kuti wachatanda rini kuzotamba pabodzipo kunyangwe munhandare dzinongo dziri bewanhu. Uku ndiko kupera kunhau dzanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.